child conversation. I'm driving it under the yeah, man. So, ichi chinonzi harina zita ratikazolosha kunokwaize pane chiri nonzi zoni mwana wa mambo mukuru ndi mambo kunyangwe vakada kudhonza tambo enhendende ndadirira mukambo vauze kuti azizi zvenyambo vaita vatete vane tetenasi chauya chibaba chiri dangerous. Mwana wa mambo mukuru ndi mambo kunyangwe vakada kudhonza tambo enhendende ndadirira mukambo vauze kuti azizi zvenyambo vaita vatete vane tetenasi chauya chibaba chiri dangerous iri paconquering promax inspiring ndiri ngwendeza virus ndiri ngwendeza nyangwe ndisina kugeza chamanje manje vauze ndinovatyira bonzo koma ndichaimbosvika ndabata mudonzo. Satuti harina zita riti mkazi ndoruya mune mwana wese Vima